singaiti. Singaiti. Ndababa phone nenyu ramba kubuda pa WhatsApp ndikadzisira ndapawa mangoti. Ndikati vakupei. Akawanda. Akawanda ndobudwa. I think I make 30 something. Yaramba serious ndabva take plus 27 iri before yeah iri momkatu munotika munorova ka plus 27730107 alright iri bondo zvandaita anga senga yaramba ndikatoseva because iri kutondibudira ya plus 27 64 64895 4837 37 Kai good work. Mail ME. Yabe oy. Mba manje ayindo vana kusendera. Asina ndatema pa mangoti twakupei. Kwaziwai. Makadodi. Tiripo zvedu makadodi. Muri kutamba Anditika. Good to see you. Hi guys, Mary say, how are you guys? Ooh. Hey. Vanonzi mamzake. Mamzake. Vanonzi mamzake. Mamzake vana ripopotoka imakadzi edu. Hayo makadzi uyai ku office. Kwanzi Kwai amena tukanda ndakaenda ku office several times kaza atisi kuprinda tina machine oprinda makadzi ere kana kuti atisi kuprinda meni. Ndamubvunza sandanzwa kuti ndeipi office iyoyo. Hayo ngavatipe ma details makadzi atoripo hobho vanhu vese vanoti walk into our offices they can get their cards immediately SIS MELLY. Atingarongeki zvakadai totadza kuprinta makadzi. Amen. Vanonzi Mr. Mangoti ava tibosi vangu. Vanonzi Mr. Mangoti ava. Ayo muri sei vanhu venyu ava na venyu. My dad is Mary say, hope you are well. Thank you so much for your support. Zororo number 1 mazviona ka. Kuti zvakaronga ndakudza join the winning team guys. Join the winning team. Tarisai muone. Kurongeka kuti tutara ma GD6 aya guys. Ma GD6 mota dzitora apa idzi. Ani muri kuona ma GD6 aya hadzingoriwo mota nje aya kwa yanonzi machia menu. Hanzi ku Cape Town hanzi mushini wemakadhi. Hanzi ku Cape Town hanzi ndokuri kunzi mushini wemakadhi wakafa. I think kana iri Bellevue takatenga new machine. Hanzi kana iri Bellevue takatenga new machine waveko ndiye munotora makadhi. Ani muri kuona izororo izvi zvakarongeka guys. Ataurai chokwadi. Taurai icho hanzi kana iri Bellevue machine munyuwani wakauya. Zvakarongeka guys. Join the winning team. Join the winning team guys. Join the winning team. Handi muri kuona. Join the winning team. Yekuti unoziva kuti ma problems paribe hakuna kana rikauyawo problem rinogadzirwa fast. Ani muri kuona. Join the winning team guys. Pane pamwe pokuti pakaita ma problems kauri pane zvimwe pane mamwe makambani kana kutoti isolve ntonetsa isolve zvekumanya. Ani muona. Ani muri kuona. Ma GD6 akaita line up. Muri kuona. Guys, join the winning team. Join the winning team. Anditika Edith Makope, how are you? Hanzi cashback makati shisira here. Takashita cashback. Ndakambokupindura si destiny ameno kuti wakazoita sei. Andizi kuti wakazoita sei pandakambokupindura paya. Ndakambokupindura zvanga asindiri ini nchingoshandisa wangu logic pfungwa dzangu. Hanzi tokumbirawo Zororo in Mozambique. Ona ka ku Mozambique uriko kwa unogona to joina Zororo uriko kanditika mama ngoti. Yes. Unoto joina Zororo uriko joina Zororo iwo kanzi na spite ka something just conduct us unotobva ku Mozambique koko chinda ku Zimbabwe and mainatali join Zororo uriko kumunhingikiri. As my company is the winning team too. I don't know what your company is Anna, but my company is the winning team. My company azvinidwe kuudzwa kana rocket science unongoona wega azvitombo need rocket science. You can actually see kuti Hanzi Zororo manyama takafamba bosh kuti very reliable and their drivers are professional. Thank you to SIS MELLY. Yes. Louisa akaenda last week but one nemukoma nayo ya shamwari yavo mukoma nayo okubayiwa ne screwdriver tibva kwa
kwa Japraiser paya vakandibata vana Louisa vakati tokumbirawo kuti mutise kuZororo ndakavaisa anga sina police vakaita zvokubhadhara cash. You can ask here the services that they got. You can ask here the services just 2 weeks ago. Chido yes joina uri kuSwaziland ikoko. You can join uchibhadhara uriko kuSwaziland Chido. Zororo is worldwide. Unongouya kumba unongodzoka kumba Zororo joina uri ikoko. Joina uri ikoko Chido hakuna mnatanzi kuno hakuna iriko ikoko Zororo iriko Chido just tokujoinisa chete musystem you just state kuti ndiri kuSwaziland and if anything happens uchangoona tichikuzati no problem tipe address bodi kuya kusovhiswa ipapo bodi kuenda kumochari bodi takuita paperwork bodi yakuenda kumusha andiona andiwashona saka apana chinotsa guys join the winning team naika join the winning team guys join the winning team join the winning team join the winning team antika guys hey tafara ipa basiya kudai tawana kusere tiri kutamba mkatumaiwa tiri kutamba hanzi mariko for a small family mabidi makope zvinodependa chuda ujena ipi you can just join 89 rand 89 rand tikava siyu nemurume wako nevana vako 7 kana une 89 rand kana uchida uye 159 pam ye 159 to include chema nezvimwe zvakadaro andona into include chema nezvimwe zvakadaro antikuona saka zvinodependa iwe joina yaunokwanisa Edith joina yaunokwanisa usapiwe pressure nevanhu join zvaunokwanisa iwe ndionoziva mari yako join zvaunokwanisa joina zvaunokwanisa joina zvaunokwanisa unogona kutoenda nebhasi redu iro woenda nebhasi redu futi unogona kuenda antika ukajoina 3 something inenge nebhasi animaona so unenge uchitoenda andi muri kunzwisisa tine mabhasi zvakare kuda kuti chango next year Yolanda urida kumirira kutanga next year unoziva zvinoitika pakati pese apa naye Yolanda chinoitika nhasi namangwana do you know what can happen between today and tomorrow and the next week? You don't know. You never know chinoitika mangwana kunofuma chinhu chakachaya odi hands how do I get in UK means do anyway you can ndombi just get off hold of me kuseri ndibate kuseri ndombi ndende kujoinisa inini personally hanza Benilda mukati umo tunotamba mukati umo ndibate ntombe enhle kuseri ndokujoinisa inini uchibhadhara uri koko hanzi ine quantum mari ine quantum ndo ye159 inotakura around 13 ine quantum ndo ye159 ye250 ndio inenge ine bus saka wari ku UK but all those who are in the UK also munondibata ndokujoinisai but ndinenge ndiriko zvakare ikoko ndichishanda nemi ndichauya soon ndinenge ndichishanda nemi inini animaona from 169 family package iyo jina icho chapindira animaona right from 169 family package animaona package 169 package makadi uri muRandburg tendai go to Zororo office in Randburg Zororo tine ma offices muRandburg enda unoti ndakuzotora kadi rangu unopiwa ipapo kadi atomboiti 2 seconds kuprinta ipapo no problem Edith makope unojoina iwewe kana mwana wako asive nebirth womuedha papolisi yako joina uisa iwewe nemurume wako kana mwana wako ave nebirth woisa mwana wako haisi nyaya iyoyo andimoona ukangoenda kuofisi yeRandburg unotodzoka nekadhi rako munhu wese ari weZororo member please azvirevo kuti kadhi rinokushayisa kuti uvigwe harina charinokanganisa because madetails enyu ese ari musystem pakangonzi paitika nhamo kungofona chete ngoti serangu nonzi ningi andoona policy number yangu unenge utorimo musystem kudhara but kadhi munorida handitika munongodawo kadhi renyu anomaona not kuti rine basa sterek but munongodawo kadhi anoona just go to any Zororo offices anytime and get your card handitika kana wangove pa 3 months wangopedza 3 months chete blessing unowana kadi kana wangobhadhara 3 months unotowana kadi rako 3 months unowana kadi yes yemari dzekumusoro ma 3 something ine matombstone chiedza sivanda ye 3 something ine matombstone ine tombstone saka zviri kwauriwo kuti unotora package ipi yaunokwanisa handi muri kuona package yaunokwanisa iwe ndo yaunotora Pretoria mune ma-offices yes ariko blessing ukangoenda paGoogle kati Zororo Phumulani offices Pretoria inotokuisa pama-offices edu ekuPretoria age limit is 65 kana vasvika 65 vachakwanisa kuzvimiririra iwewe ndiwe wakuvaisa papolisi yako sedependent andiwana unenge wakuvaedha iwe seextended family andiwana unenge wakuvaedha iwe seextended family
kana vangove ne65 havachakwanisi kuzvimiririra. Vani mukuwisisa. Unozocalculaterwa extended family maina tally but haidhure still. Unozongocalculaterwa kuti ma-extended family zako mangani imari extra yaunofana kubhadhara musebe mari yako, but it's not expensive. Are you giving me the paper bag? Oh. Antu muri kuona? On Monday cheta kuprint makadzi zero. On Monday ndavaudza kuti hanzi Belleville kuti une machine waveko vanga vachikwanza atina makadzi. Kwai takashawa makadzi takaenda zvikanzi machine ida kushanda. We are very sorry for that, but on Monday definitely. Unokwanisa kuisa vanhu blessing vanhu vako ivavo 7 iwewe mu7 pafemi papolisi yako 7 people papolisi yako 7 people blessing anditika. So guys, tokubata time regaiti mbona time tigwe tutaura totamba pa life anditika. Hanzi makasimba here nehadzadzi. Hanzi makasimba. Okay. We are very sorry that we're not printing cards for you guys, but on Monday definitely we are going to start printing. Yes, Monday makadzi anenge aveko anditika. Makadzi anenge aveko Belleville ne Monday munokwanisa kundotora makadzi enyu. Andi mavanzwa ndi manager veikoko kuZororo Belleville Cape Town. Ani muri kuzvinzwa. Right. Saka ndakuinda guys tosanga nedu time pa live anditika tichitamba edu tiri pedu paya tanga tiri kubasa kunoku. And takuinda pana December guys, takuinda pana December vane mapati avo, vane mapati avo, answer number WhatsApp. Vane mapati avo, vane michati yavada kuti haya guys, munoti haya oto yatozofarisa zvinhu. Antika tinoya tofarisa zvinhu. Munoti hayawo, antitika munoti hayawo isusu toya tofarisa zvinhu tiri pa ground. Anditika kumapati kwenyu, kumichato yenyu, motidana ngova iripo. Toto uya ne vibe. Mazviona kakuti kuchembera huda tine vibe and atimiri. Anditika vibe utility kuchembera huda antimaona tinototorwa tinotofaisira makambani zvinotofaya antimazviona. So guys, thank you very much for your support guys. I really appreciate your support. Chero vanhu vachimboikana nekufa asi pandinongobayawo live ivava vashoma ivava vanenge varipo pa live yeZororo ndinozviappreciata zvekuti I appreciate you very much. Ndinokuappreciata mwana kuite zvakanaka tosangana zvakare pamanje so patinenge taakumba tichitaura ndikamufanira kutsvagira topic yekuti tiuye tichifamba nayo andichika